11 February 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Gore rineri igore rageza, akudyiwe rinopisa. Kana uchiziva kuti iwewe uri kusapota vamwe vacho vaya vekuti vanenge vachingoita yese yese nenyika, kana kuti vanenge vachingodherera vanhu, amenwa zvako kuti unonge uchitembe because mamirira zvakaita iko zvino zvika uchanyara. So kana uchingori panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuti vaboikane. Nyaya iri panapa yakamira kadai so. Geza adzoka manje sikutaura tatambozvita takamirira kuti chii chaari kuda kuita. So varekodha rimwe video imwe press, vatoenda kupress vakanorova kuattend So TV news uku kwana Mhlanga uku, vaenda vakanorova imwe press. Panapa vari kubuda vari kutaura vari kuti we are now delivering the final push, the same message for ZANU PF spokesperson Mutsvangwa ndiye kudzi kunyora tsamba ka achitaura zvaaitaura zvezviya. Nao vamudzokera havasi kumbovhunduka, vakutongodedzera kuti izvo zitaura kutongorova final push, ende vatodedzera kuti panguva diki diki tinge tatotaura kuti takutoita sei the way forward. Vataura kuti takasotaura kudhara takati ngadai kureva kuti plan B yavo yatopo. Muri yeZimbabwe ndokana ndakazvitaura ini kuti this time around ka varume vanga vapuwe mukana vatomboita zvavari, because tatopa time yatava iko zvinezvika, we don't care kuti chii chikanikirina chakakodze nguruve ungachiziva kuti chii. Zvakafanira kuti uchirwara usvika kana n'anga kana kuti chii choti choda kurapa, haungafeka uchirwara, unotongoti ndoda kumbopora. Ndo situation iripo iko zvinezvi. Takutomboti chero angouya nechisolution chake chakangosiyana siyana chaanofunga kuti chinoshanda, tangoti let's try it kuti timboita timbokwanisa kupora pachinhu ichi. Ndo situation iripo iri kuitika iko zvinezvi muri yeZimbabwe. These guys vadzoka zvine power and mastreets anomira musha. I think makaona mese zvakaitika kuHeroes Acre, anga ari mahwani kuHeroes Acre kwekwe, but vanhu vakawanda vanongozvitora light, so angoti zvino kuHeroes Acre zvekuningirina. Now look where we are. These guys vadzoka because makaona kamwe vachimba chitisiyanai naye Chiwenga, vamwe vachiti 2030 ndeyaemasoni zvaitika. Makabva maona mafaces anga akapfekwa nevanhu, wonyazoona kuti face idzi kedzi ndedzavanhu kuti vari worried zviri kunyazoona kuti but alright, what more alright. Chero ndikada kuita nharo dzakadai soko vakazodai ko vakadai, ende makatoona iye wacho akatombogara taura Geza kuti mapurisa nechinji mbomirai zvenyu zvekuda kuchinyembedzera kuda kushandiswa, muchinyembedzera kudzungaira, muchida kurambidza vanhu kudemonstrate, muchida kuzofamba muchirova vanhu, chitoti zvirimo muconstitution ende ndozvitakaendera kuhondo. Unongoona kuti kamutambo kacho kakunakidza. Saka ndo situation iri panapa. Geza timboona kuti chii chakuda kunyatsoitika. Final push yacho yavakuda kuya vachinoadresa muri yeZimbabwe. Ini ndangouya kana ndatoya watondiona kudai so, ndinenge ndatongouya kunodeliver zvinhu zvendinenge ndatosangana nazvo, because nyaya ndida kungodzingoti ga mobva magara maziva zvinhu zviri kuitika. So kana uchingosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, because zvaakuda kunakidza. Nyaya manje dzichafanira kujamba idzi dzakuda kuti muchigara muchibata dzese dzinenge dzichiitika. Zviri zvamanje ndichakusiyai makateerera audio, but kana kune vamwe vanenge vachida kusendawo avo maaudio akaita seiwayo, kana kuti vachida kutaura something, feel free to send pa WhatsApp number idzo dziri kushowa pa screen. Kana muchinge mapedza kuona mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Zvakatiomei mhuri yeZimbabwe zvatinosangana nazvo zvekuti kufunga kukomborerwa, but waona kuti kufunga kukomborerwa unofanira kutarisa zvawafunga nezvauchafunga futi, kuti zvinhu zvandiri kufunga izvi nezvandiri kuti ndoda kuzofunga izvi futi zvinoenda kupi. So shumba vane dambudziko raana mhuka huru nderekuti vanoda kuti vapinde vachishandisa mari, vanoba mari, in fact vanotora mari muhomwe yenyika. Vakatora mari muhomwe yenyika vakaipa kuvanhu vavo vanoipa vanhu vavo, vakatanga kuita zvavanenge vachiita. So vachiuya kwatiri isusu vanhu vachititi idi zvakazoti handiti toaccepta zvipi zvinhu izvozvo, tidzoti shuwa baba vakanaka. Apo tichiudzwa nemamwe maplani ekunyepa, maplani asipo, maplani asingatogoneki, nekuti havamagoni, nekuti mari yavanofanira kushandisa maplans iwayo ndo mari yavari kutora vachitonyorana. So munoenda kunopa sei newo mari
Chivhayo mongosvika zenyu kuti Chivhayo mari from nowhere. Chivhayo otanga kuita mutagitiki yake. Muri kupirei dzakaguta dzine nzara dziripo, dzakaguta dzinopirwei dzine nzara dziripo. Izvinezvi Chivhayo akuita zvinhu zvakawandisa. Vapana vezimudhanso vamwe vamunolinka navo tese, munhu wese ari kutsvaga mari. Unoona president kurerwa ndimi naPashoni Java naJava, ndimi ndeenda zodya mbambaira. Zvine basa rei izvozvo? Maaccepta kuti ndiprofeti werudzii? Vanhu vachitora tatodya mbambaira napresident. Shumba pavakufumukira vari kutamba nevana vadiki vasina secret, vanongoda kuvakweva mari but vasingazvioni kuti kutorwa mari. Saka so shumba vanofanira kutena brain kubva kuvana uku vouya kuvanhu vakuru, vogara pasi nevanhu vakuru. Todii vanhu vakuru vanokupaiwo mazano ekuti vamwe vanova vagute. Nyika iyi varume yakawirwa nevanhu vakawanda. Tinana madzibaba vedu, madzikoma, vanasekuru, vanambuya, vanani vakatsakatika nayo hondo iyi. Asi hatisi kuti tinoda hondo, hatide hondo, but tikuti nyika yedu iyoyi ropa rakadeuka, ngatirespekte ropa iroro. But munodzoka futi kumashure motanga futi kubaya vamwe vanhu vari kutaura chokwadi futi muchiuraya. Haigadzirisike, mhepo inoramba ichitenderera. Kana maishandisa masvikiro, shandisai masvikiro. Kana muri wechechi chitsvagai kaanoita zvemasvikiro acho, kana zvinhu izvo zvamaifamba nazvo wozofambwa nenzira dzakadaro kuti nyika ichene. Hapana kwatiri kuenda. Zviri nani timbopawo masoja otonga, kana tashaya munhu wekuisa masoja ombogara ipapo, masoja ambotikontrolawo runyararo muno, tione kuti mungagarikero. Vana Chivhayo vanotanga kutiza ava, ivo avava vanotanga kutiza nawiki newo, vanhu vanotiza vakaenda. Madirei kuita zvinhu zvine riski nekuda kwemari chete. Mari imari ngani ina shumba wakomana yavane mamainzi nemamainzi. Imari iyi ina shumba, but vanoramba vachingotora momwe yenyika nherera dzirimwe dziri kunze uku. Tiri kuzviona maofe mamwe ari kuenda, zviri kuenda. Tatazvitenda wani kuti magona, tatazvitenda wani kuti magona, but magona patatati magona vacho vamwe muchiendesera, vamwe vangochiwana, vamwe havasi kuwana. Pamwe pasaga pari kunzi vanhu pasaga apa unenge uchitofonerwa uko kumamisha uko kuti ndizvo here mafambiro azvinenge zvichiita kuti pasaga munenge muripo 2 kana kuti 3. Ameno yafomesheni yenyu yekuti dzacorruption dzani ava vakuya kuzoita samu kuno uko, imi mamuchazviteera hamuna basa nazvo. Kuvanhu zvinhu zvosvika zvakashota kana zvakakwana, imi hamusisina basa nazvo. Wamaisa approve mupurisa anenge arimo mudii kuti vanhu vasare nenzara, ivo vaende vakaguta. Madhumeni ngatisiyanei nawo, ngatinyararei vese vari semusindiketi. Saka tachigona kuti dai Zimbabwe yanga yagona, dai vanhu veZimbabwe tabatana, dai isu Zimbabwe yacho tamira tese, taifanira kuparadza kubva kwekutanga kusvika kumapeto kumasabhuku, nekuti hakuna chinhu. Iuniti 1 yese iyoyo yandiri kutaura, chinhu 1 chakabatana. Munhu anoziva side rake. Hongu inofura payakasungira Robert yakaita overgrazing zvekusvika underground. Mangwanani inonanzva dhaga, mangwanani inoguta nedhaga, kana kusaguta kana kutoonda. Ngaifure payakasungirirwa zvine order according tambo yakaiswa kunzi iri kusvika kupi. Isu tavapa free zvokuti vanga vakutonzi akana ava vazarurirwa naMwari chaivo vamunangako, vanga kunzi vazarurirwa naMwari. Eya vanga vasisina vanga vasisiri kudya pavakasungirirwa manje, asi kuti vanga vamupadhoki yekuti vanotenderera all part of padhoki yese, kona yese. Kana vakamboda kupoya vanopoya, vakamboda kudii zvavo mutambarakede so sababazve. But onaika zvavakuita, vakutanga futi kuteera kunze ikoko vachidii. Makaenda kumakomba uko kune vamwe vanhu vane ma15 12 years vasina kubva kumagold, vakungogara kumakomba, vangogara kutongorarama kuno uchigweja. Nekuda kwei hapana zvatiri kuita, hapana. Vamwe chaivo vane mapepa echikoro hobho munda, mabasa acho hapana, maindastry hapana.
Saka ngatisati iwo ukaita mari unopinza mwana wako basa, upinza muzukuru wako basa, sisi wako basa, family yese inosvika pakukwana nebasa kuvamwe vausina ukama navo. Ngatisadaro, munhu wese ngaawane part of yeupfumi hwedu hwatinahwo. Munhu wese anofanira kuwana. Zviri kuchengetedzwa ngazvichengetedzwe, hazvifaniri kubviswa mukuchengetedzwa. Ngazvichengetedzwe zvese zvinofanira kuchengetedzwa. Mitemo yange iri kuchengetedzwa. Makamboti mamani chenja, muona pavanotanga kubaisa, mamani chenja ese toda kucleana, toda kuita operation, mamakundikana kungobuditsa mari so yarohwa, kungobuditsa mari so yarohwa. Tosvikepi takabvisa neAmerica tichingoshandisa mari isiri yedu? Makore mangani? Vamwe since from 1967 vanhu vachinja currency, imachinja makareni mangani? Zvimwe zvinhu ngatione nekuonesana kuti apa pana road apa. Shamwari yangu, tinosvika muminzwa mberi uko ndo kunonzi kurarama. Baba ambotipaiwo mukana, atadza tomuburutsa, zviri nani tigare tichiuploada nekudownloada, zviri nani pane kuti tongoti takadhownloada vhidhiyo racho iri takangodownloada, hazvina future, hazvina future. Tinonzwa muchipopotwa zvisingaitei kubva kumapurisa kusvika kupi. Madrugs ari kupinda nekupi, ari kubuda nekupi, ari kutengeswa nani, ari kubva papi? Zvese izvo zvamukwanise kupa controller, mozvisiya zvichipinda, zvapinda nekupi, zvabuda nekupi. Pese muZimbabwe pane pachifamba mari so kusvika pamaroad blocks, imari chete, tumatraffic twese turi muroad, hapana pasiri kufamba mari. Asina license izvezvi wakapinda mutauni izvezvi tatsoti dzingani motikari dzakapaka dzvanhu vasina malicense vachidarika nepapolisi vachisiya vabhadhara mari futi. Saka kuda kutomboitwa zvimwe zvinhu zvakanaka mubato redu kuti rinyatsokunzi richiri ZANU-PF, mukuda chinhu chakanaka so toda kufanira kunyatsokugadziriswa kubva ere yekutanga kusvika pane akake kupedzisira akasabhuka. Dzese idzo ngadzipaziwe, ngadzipazwe. Hapana kwatiri kuenda, ngazvipazwe. Hapana kwatiri kuenda, zviri zvokunzi tiri kuenda kutaura kwemunhu ari kuti ari kuenda sezvo ivo ndo vane chimudende, ndo vane mari yese. Chii chaanoshayiwa kutenga, chii chaasina. Iwewe uri ngoramba uchingoti pamberi naye pamberi apa muchiti makaenda pagungano ramaenda dzimwe rekupera kwemakore aya, waona vamwe vachipa mombe, muri kuenda unopa munhu akaguta kudhara, munhu aibudisa mombe kudanga kwekuti ndikuenda unopa. MuZimbabwe ndoona mashura, ndoona mashura. Takapiwa vamwe vanhu vane maketeni kumeso havasi kuona. Dai zvaigona tavhura maketeni so munhu wese akwanisa kusvinura kuona, because that view iri kumberi kwevanhu hapana chavari kuona nekuti vane maketeni so. Saka Mwari dai vatizarurira takwanisa kuti vakavharika vavhurike, nekuti vari kuvharwa nemari. Hazvishandi kuti une vanhu 50 wopa vanhu 20 mari, vanhu 20 isusu 30 totera vanhu 20 nekuti vanhu 20 vapiwa mari. Saka takungotera zvavari kuda, hazvishandi. Handei kwakawandira vanhu, mirei kwakawandira vanhu. Kana makawandira kusaziva, munofawo muri shiri, ende tichangofa. Hapana chero kwazonduraya nhasi kana mangwana kana kuswera mangwana kana rini. End of the game, kufa. End of the game, kufa. Hakuna bhora rakadhurwa raenda kumapeni wakomana, hakuna.